Hanzi makadii? Hanzi tinotyira nemabasa ari sei kumba uku? Hapana nenyaya iripo. Oh, ndimdara. Ndimwe muna mwana ari kurwara ne? Ndimwe mune mwana ari kurwara. Chokwadi. Zvamurimwe mune mwana ari kudwara. Zvamuri mune mwana ari kurwara. So rero ndabzviona mbo. Nkhani haina kutanga rero. Hanzi ndazviona kuti nhau iyi haina kutanga izvezvi. Chokwadi. Kasi kuti were muda urekerera. Si mwana achiri kukura zva. Mwana achiri kukura. Kuti kusaziva kusangana nedenda rakakura kudai. Mwana wani imimi haasi kutaika njere nkhado. Hanzi mwana wenyu haasi kurasika pfungwa ba. Asi nkhani iripo. Hanzi nyaya iripo. Chakuti kune mizimu yabwera pamwana uyu. Hanzi nyaya iripo ndeyekuti kune muzimu uripo pamwana uyu. Hausi mubodzi ba. Hanzi hausi one. Asi mizimu iyi yaita kukanira pamwana. Mazvibva? Si mizimu dzebu ita kubwera ichikanira pamwana. Thangwe ndapa dzinodzoti kana yabwera pare si inoita nga yamuti mha yense ndibzo yoita kukana kuti dzataure haidzatauri chainenge iri kufunga. Haizotauri pazvainenge yaurira. Chokwadi, chokwadi ichocho haisi kutotaura. Mandibva? So nkhani imwe yekuti yeme idadaro kuri kuyema mweya ngozi kwakaitwa kudzinza rekwawo. Imire yakadai so kubuda mweya nyaya yengozi yakaitwa mudzinza mawo. Mazvibva? Kune kukoromora kuda kuitwa, kune kudeura ropa kwakaitwa mukati mechinyi memuzi wawo. Mazvibva? Agora taifuna mubale wache kana kuti wabale wake. Hanzi ndaida hama yake, hama dzake kana wabereki wake, baba wake aripo paground. Mazvibva? Ngodziko kana idaitwa mbona bambo wachiko kana idaitwa nasekuru wache muchabziita teni. Imwe muri mudorya. Taurai chokwadi ichocho. Ndakuta ndaita kundini ndiri kugara nemupwere. Saka kuremerwa ndizvo ngokuti hatisiri pamwe baba nababa acho. Hatigari pamwe chete ba saka dambudziko ndini ndinonga ndiri kuriona. Taimbofamba nababa wacho. Taifamba kudaro tikangobatsirwa tichingodzoka zvodini? Zvinodzokorodza dambudziko basi. Mungafambe muchienda pamwepo muchiti tinoda kunyamura mizimu asi inoramba uchidzokera basi. Mungafambepo muchienda basi kune nango ana Nyabezi asi mungangogare kana gore basi dzinadzokera dzotangisa. Mabva? Agora ndinoda kuziva mbuya wache ari kupi nyakubara bambo. Anoziva kuti nyakubereka baba wake ari kupi. Wakafa. Imwe mada maitokhala mese na bambo uyu. Hatina kumbogara tese. Hatina kumbogara tese. Mazvibva. Taikutangira nkhani mapaona. Hmm? Mune kuronza ronzawo pang'ono. Pamusoro iyi vabereki vangu handina mazhinji mashoko andinoda kutaura nemi. Nyaya iripo ndeyekuti mwana abatsirwe. Mwana akabatsirwa zvinhu zvofamba zvakadini? Zvakanaka. Nhasi tikataura nhoroondo yakanyanya pamusoro pemhuri zvimwe zvacho hamuzvizivi. Ende pamunozvitangira nepamunozozvipedzera hamuzozivi kuti tozvipedzera pakuti azvitangira papi. But nyaya iripo ndeyekuti chakuunzai mudare ndechekuti mwana ari kurwara. Kurwara kuri kutaurwa nachiremba hakusi kurwara kwekupenga, kurwara kweurwere hwemweya iri kusangana pamunhu mumwe chete. Nhasi takatarisana nemwana venyu, kune nyaya yekurwirana imimi nemubereki wemwana. Unzwisa zvatutaura. Paita nyaya yekurwirana kuine nhau yekuti imimi amai ndimi makazvara mwana uyu, ndimi munaye, hamuna chimwe chete chamunodya kubva kupi kwaari. Moshuvira shuvira yekuti zvino zvazvadai ndoita sei? Urwere hwauya hwekuda sekuti munhu unoda kutaika njere kana uda kupenga kana kuti uda kubudirwa, asi zvisingazodudzise zvamunodii sezvamuri kuona. Zvichikadudzira zvichinzi nhasi kana zvadaro achagara mumba memunhu here? Zvakuita sekuti nhasi kana zvadaro haachakwanisi kugara mumba memunhu. Asingachakwanisi kugara mumba memunhu saizvozvo, imi muchati imimi zano nderipi? Kana kuti mukwasha achakuti a ah, mwana wenyu uyu chimborapisai. Chakanaka chichavapo here ipapo kana kuti patobarwa shaisano? Pabarwa shaisano nhai? Zvino zvapanenge pabarwa shaisano ndokuti nhasi imimi nemurume ne akabereka mwana uyu muri pamwe chete maifanira kuita chinhu chimwe chete nokuwirirana kuti hondo iyi ite sei inonogona kunozorodzwa kana kuti ite sei inofanirwa kunge ichitaura ichiite sei inotaura zvairi kuda pamusoro pairi zvakare zvoita sezvinogona kuripwa kana kudzokera zvodzoserwa kuti mwana uyu agare zvakanaka kunyange ari mumba make. Nhasi uno zvakumushaisa rugare rugariro rwakanaka iye pamwe chete nemurume wani wake angooma zvake mazvake. Kungadai izvezvi nhasi unoyu ari kumusha kwake asi zvakona zviri kuramba chikonzero aita nhau yeurwere uhwu ruda kutaura pamusoro pake. Ndingataure ndichidaro kwamuri. Nhau iyi munayo here kana kuti hamusi kuiona zvairi? Munayo nhai ka? Saka nyaya iripo ndeyekuti mwana anoda kubatsirwa. Ende kamubatsiriro kemwana uyu kwakuda kutosimba kwokuti tinzwisise kuti zvinoda kuturikwa sei, zvinoda kuparadzwa sei, zvinoda kunge zvichigadzikamiswa sei. Nyaya iripo pari zvino izvi haisisiri yekudzinga, inhau yekuti zvidzikame kuti muzoona kuzonogadzirisa nyaya dzaani dzenyu. Nekuti kudzinga tinganyeperana, asi inhau yekuti zvidzikamiswe, zvokumbirwa, zvotaura zvega zvazviri kuda kuti zviende kunodini, kunodzikamiswa. Ndiyo nyaya yangu, ndiyo nyaya yangu. Saka nyaya ingoripo ndeyekuti padzikamiswa, zvotaura zvazviri kudini, zvazviri kuda. Tonzwa. Tione kuti tinokubatsira sei. Wakaitwenyi ini ndisabira ini hazvina basa vedzinza racho tinogona kuzovadaidza asi ndaziva kuti wakaitwenyi andizvoisa. Kubereka baba wakatsamwa wekubereka baba mai nababa wakatsamwa variko kumarinda. Iwe wakaitwei? Ndazvinzwa kuti hausiwe wega asi wakaitwei? Aa Nkabe, ndinoda kukubatsira, ndinoda kukusimudza, ndinoda kuti ugare, kana uchigara ugare chaizvo chaizvo pamwana, handizvo here? Handizvo here? Ndinoziva kuti wakaitwei. Ee, ndazvinzwa kuti hausiwe wega, makawanda, une chekutaura kana nkama dzacho dziripo. Asi wakaitwei? Ndiwe ani? Iwewe wega ndiwe ani? Handisi kuda kukuvhara ba. Asi ndinoda kuti kana uchibuda unyatsokubuda, kana wawenekawo wawenekawo, ndizvo kuitira kuti munhu wako asare achigara zvakanaka, handizvo? Hatisi kukuramba, tiri kukubvuma, handiti? Asi toda kuziva kuti tiite sei kuitira kuti unyatse kugara pamunhu ipapo. Wonawo mwana musikana, ndizvo? Anofanira kuendawo achimisawo musha wake, ndizvo here? Hmm? Ah, ndini ndikutaura. Haudi kuti agare nemwamuna? Iwewe uripo? Izvo vashumba muri kubvere zviri kutaurwa. Hmm? Saka tozviita sei? Kabvi paudiwa hama dzake mwana bambo wacho. Asi inini chandinoda kuziva nandisawira ndikuda kuziva iwe kuti iwe uri chii wakaitwei handikuvhari handisi kuda kukujara ba ndauya pano inini ndisabwirako ndida kukubatsira hmm? Ine asida kukuvhara be ine asida kukujara be saka tangwe ndakudaidza handiti ndini ndakudaidza handiti kuti uya kukudaidza kuda kuti utaure tiwirirane handiti ukabva kuti munhu ane nyaya yacho unomudaidza achitaura nyaya yake handizvo e saka iwe nditaurire ndizive unoona ini ndakagara pano pamwana uno kuda kuti ndikutaurire kuti ndakauya sei pano Taurirai zvavanonzwa. Mhm. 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 Basi. Tange ngambomire ngambomire tozomubvunza kwanzi kwanzi yanzi wakaenda kwawakaenda iwo hama iwo baba wake hanzi ndanditi mushandi Pisani kausika mudaita ng'ombe. Hanzi ndanga ndiri mushandi ndanga ndiri inonzi Peter ndiri hama yawo webaba wemwana asi wakandiita zvawakandiita wari four bva waenda kwawakaenda wangondivhara svikana nhasi. Saka wakaurayiwa here kana kuti wakaitwa sei? Simudzira kutaura. Hanzi ndakaurayiwa ndongokutaurirai kadiki diki munonditsipika. Handisi kukuvhara ba mwanangu, ndikukusimudza basi, handisi kuda kukujaraba. Iye kana wakaurayiwa waka tida kuti umuke ukane, handiti uone kuripwa. Tangwe nekuti ukauya ukarwadza pamwana, mwana haana zvaanodziwa, asi ukataura tinokwanisa kuti tidzive kuti tiri kukubatsira sei. Tsizve taura. Wakaenda kwawakaenda, wakatora chipo chemwana, wakashandisa mabhizimusi, wakanyora muhari, wakatsipika mwana chipo chake chese chengeto wakuchengeta mushandise waone mari iwe gara zvakanaka kuti tibude vana vafamba pakawanda zvazviritsika inini muridzi wacho kuda kadiki apa handichadi ndokuti awe awe nehama dzake newese wane mabhizimusi kuhama dzake Wakushandisa chipo chemwana. Wakatora zita remwana kuritsipika kuti waone kushandisa. Wakatora chipo chake nepfungwa dzake akaisa pamwana wake kuti aone kufunga zvakanaka uyopiwa zvakashata nemudzimai wake wainaye Varimo, varimo munyama wese wese vane mabhizimusi hanzi kuda wese vane mabhizimusi saka vanopuwa vanhu vanani manje? Hanzi tikuda wari apa dzinza ravo. Isusu tikuti kuti tivasheedzeka tove tichida kuvaziva kuti tiri ani nani kuti vauye vachitore nyaya dzavo Waite kumangiwa vauye padare. Tivasheedza Waite kusungwa. Then isusu tisu vasheedza isusu. Then ivowo vochitaura manje ivo varipo vachinzwa kuti isu ndizvo vakaita. Hanzi tikuda kudoma kuti Tangwa tisida kukuvhara ba tida kuti usimuke kuti uripwe. Wakutoda dzinza rese. Vanhu vakuda dzinza rese handisi kuda kana hwani anosara. Ndokutaurira baba namai vake vakarara kumarinda vakatsanya. Hanzi tikuda dzinza rese. Saka nhaiwe Sawira, ndoda kukubvunza kuti wane makore mangani wakagara apa munhu uyu? 20 years. Oh. Saka pautaura kuti apa handichadi baba ndakuda futi kakadai so. Ndakuda kadoko. Ndauya aro amukadzi wemunhu. Kandiri kuda ndiri kukaziva. Uyu waakumusema wakura waamukadzi wemunhu wabara mwana. Saka Sahwira, iwewe wadaidzwa kuti uye mudare, ndinoda kuti ndinzwisise kuti panguva inoika hausi kuda kuvharwa. Tiri kuda kumboti nyama yawakagarira iyoyo imbotora dendemaro zvishoma kuti vakakuuraya vese ava vaone kudaidzwa vauye kudare vanzwisise nyaya yavo pairi. Handi ndizvo here Sahwira? Saka ndiri kukumbirawo iwewe ndiwe wauya Sahwira, wataura nyaya dzako, nhunha dzako dzese zvawakaitwa wataura. Saka takuchikumbira nyama yawakagarira iyi ine kamupwere, ine kachechi. Kachechi aka kari kudawawo mai. Saka tiri kukumbira kuti nyama yawakagarira iyi umboisiya zvishoma shoma, amboitawo zvinoita vamwe vana, kutaura, kunzwa zvese, nyaya dzako dzichigadziriswa nekudya nekudya. Hauzvioni zvakanaka here Sahwira? Eh. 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 Hanzi mandikumbira ndazvinzwa ndichamuzorodza. Zvakanaka. Asi munoita zvokuti kasike kudaidza vanhu vapi? Ava. Vanhu ava. Saka ungatipawo mazuva mangani? Mangani? Hanzi nhasi. Ah, nyamusi hawauyi. Nyamusi hawakwanisi nekuti kure. Achitaura mira. Hanzi nhasi torara. Ehe. Ehe. Chokwadi. Three mazuva. 5 days. Dzikadarika 5 days handichadi. Hanzi nhasi wakasauya nhasi. Kwanzi ndikupe mazuva nhasi worara. Eh. Eh. Mangwana. Eh. Eh. 5 days. Ko hatiti 5 days tichikurukura navo kutanga nhasi. Nhasi. Nadhazve ibva zvenandi mwanangu. Ivo wacho vari kumboda mapurisia kuti aende kunomangiwa. Ibvazve inini ndikukumbira kwauri kuti umbotsunhure mwana padiki. Kana watsunhura mwana padiki handiti iwo wochienda kosungwa nemapurisa achangani. Wakaenda unosungwa kuti wauye kudare, hawauyi ba wasina kusungiwa. Saka tati kukumbira kuti mapurisa aite ite kuende kuwasunga. Iwe tichikukumbira umbozorore pamwana. Pavanouya musi wedare wobva wauya. Iwe unofanira kutaura zvinonzwikwa namambo. Unozviziva? Unofanira kunge wakutaura zvinonzwikwa nani? Namambo, ndizvo? Iyo nyaya inotangira mukati muna mambo. Yozobuda kuya kuno. Handizvo ete mwana. Saka tikukumbira kuti musi wedare ndo paunonge wofanira kunge uchibuda. Unofanira kubudira mudare kuna mambo. Womboita kuti mwana amboite zvakanaka nekuti atendera mutima wake kuti ukutakure, handizvo? Haasi kukuramba ba, isusu hatisi kumbokudzinga, asi tikukukumbira kuti umbozorodze mwana. Zuva rinoenda redare ava wasunga wauya ozotanga kutaura, wotaura zvawakaitwa zvese, wanenge waripo wese, dzinza rese rinenge radisungiwa. Ndizvo here? Tawirirana? Tiri pamwe ndizvo? Gloria. Gloria Sadzira. Dzekudini? Dzakandikukupai. Chiregai kupikisa. Kana manzi 2 days ka, chiregai kupikisa. Chiitai sekudini? Sekudaro. Nyaya dzofamba zvakanaka. Hurongwa hofamba zvine nzira yani yawo. Iye mufi anofanira kutinha vanhu vani? Vake. Handiti hama dzako dzakakuuraya? Eh. Saka ndiwe uchadzitinha zvanditi? Asi wambosunungura pamwana. Chokwadi. Ndizvo? Saka kutanga izvezvi wakusunungura mwana. Hatisi kukunyepera. Tiri kunzwa, tiri kunzwisisa zvauri kuda chaizvo chaizvo, hatisi kunyepera. Ndamboti kukunamisa, ndida kukuthandiza futi. Handi ndida kukuthandiza. Ndakukubatsira. Saka handikunyeperi. Ndizvo here? Ndini ndikuda kukubatsira kuti uripwe. Ndizvo? Handiti? Kuti uripwe. Saka chisunungura mwana. Takumbira uzorore. Umusiya achitaura ndizvo? Achidya ndizvo? Chizorora. Zorora. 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 Imi muchi pane zvinotaura zvinofanira kuitwa. Nyaya idzi dzine masamanisi dzinonyorwa then dzoenda kuchikoro idzi. Kana vasingadi vachida vanongoenda kudare zvirerukire kwamuri. Ehe vanoramba asi izvi izvi havacharamba. Izvi izvi havacharamba. Vane kuvarungu vachitofamba zvichitoitika zvavanenge Vatsvakireni chekudya. Eh. Zvakanaka. Fambaiwo zvakanaka. Eh.